Makadii mhuri yeZimbabwe, makadii vana vaMwari, nekuchingamidzai zvakare kumorning devotion yedu apo tiri kudzidza pamusoro penyaya ine musoro yenyaya unoti mumazuva ekupedzisira, mumazuva ekupedzisira. Zvakazarurwa chapter 1 verse 3 inotiyo vakaropafadzwa uyo unorava nevanonzwa mashoko ekuprofita uku vachichengeta zvakanyorwa imomo nokuti nguva yava pedo. Vanhu vari kunzi vakaropafadzwa nezvakazarurwa vanhu vanoverenga. Zvorega kuperera pakuverenga chete, asi kana vaverenga vonzwa mashoko ekuprofita. Zvorega kuperera pakungonzwa chete, asi kana vanzwa vochengeta zvakanyorwa imomo. Chikonzero hechi nekuti nguva yava pedo. Pedo nei? Pedo nekuuya kwaMuponesi, pedo nekuguma kwenyika, pedo nekuuya kwaJesu notura kuita kuda kwake. Saka nemamwe matauriro, nguva yekurwa nazvo zvakazarurwa iyi mazuva ekupedzisira. Saka pane nguva yatichararama kuti tiri mumazuva ekupedzisira. Munguva idzodzodzo, vanhu vanenge kunzi vakaropafadzwa vanhu vanoverenga, vonzwa, vochengeta zvakanyorwa imomo. Saka toda kudzidza kuti nguva yekunzi nazvakazarurwa kana tasvika, vanhu vanenge kunzi vakaropafadzwa vanhu vanoverenga iri mberi here kana kuti tatovamo munguva iyi. Ukaverenga kuna Luke chapter 17 vhesi ya 26 inoti sezvakanga zvakaita pamazuva aNoa ndozvichaita mazuva ekupedzisira. Ukaverenga pana Luke chapter 17 iyoyo vhesi ya 28 yoti sezvakanga zvakaita pamazuva aLoti ndozvichaita mazuva ekupedzisira. Nemamwe matauriro Mwari vadakedza kungoti kana muchida kuziva kuti maapapi pawachi yenguva, stadhai mazuva aNoa, stadhai mazuva aLoti, mukaona zvafanana mochiziva kuti maapapi pawachi yenguva. Saka tichastadha mazuva aNoa, tostadha mazuva aLoti, tofananidza nemazuva atava, toona kuti zvafanana here. Kana zvafanana tochiziva kuti tava mazuva ekupedzisira. Chii chaiitika pamazuva aNoa? Zviri kunzi panapa, Luke chapter 17 verse 26 to 27, sezvakanga zvakaita mazuva aNoa, ndizvo zvichaita zvichaitawo namazuva omwanakomana wemunhu. Vaidya nokunwa nokuwana nokuwaniswa kusvikira zuva rakapinda Noa muareka, mvura zhinji ikasvika ikaparadza vose. Zviri kunzi pamazuva aNoa vaidya nekunwa sekadyiro katiri kungoita mazuva ano. Mukatarisa mazuva ano vanhu vari kudya. Enda kunzvimbo dzemafaro uone kwanenge wakaungana vana vevanhu vachifara vachidya nekunwa. Pinda mutown uone muzvimakona kona umu muzvimaini ini umu unoona vakaungana vakomana nevasikana vana baba naana mai chembere neharava vachidya nokunwa. Imo mudzimba matiri kubva umu vanhu vari kudya zvisingaiti. Chimwe chikafu chataidya kaviri pagore paChristmas nepaNew Year mumapati nekumichato iko zvino chiri kudyiwa everyday mukati medzimba. Vanhu vari kudya nekunwa ende nekuda kweizvozvozvo ndozvakonzera kuti nezvirwerewo zviwande mukati menyika. Saka zviri kunzi mazuva aNoa vaidya nekunwa. Chimwe chinhu chavaita vaiwana nekuwanisana sezvatiri kungoitawo mazuva ano. Iko zvino mukatarisa vanhu vari kuwana nekuwanisana ende kuwana nekuwanisana haisi problem nekuti Mwari vanotokurudzira vanhu kuti vanototi hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga, unoda mubatsiri. Saka kuroora nekuroodza haisi kana problem, zvakanaka izvi, asi kuwanda kwazvo zviri kunongedzera kuti mazuva atava amazuva api. Kare ndaitombofunga kuti asi kuroora kwachipa here? Why? Because every weekend ndaiona motikari dzakasungirwa mabharuma, mabhero achiridzwa, vanhu vachipembera vakanaka kumuchato. Ndikazoona kuti no, hakuna kuchipa, kuri kutodhura, asi kuti zviri kunongedzera kuti mazuva atava amazuva api. Saka ndozvavaiita pamazuva aNoa, vaidya nekumwa. Ko mazuva aLoti waiita sei? Zvikanzi sezvakanga zvakaita sezvakanga zvakaitawo mazuva aRoti, vaidya nokunwa nokutenga nokutengesa nokusima nokuvaka, ndizvo zvichaitawo nezuva iro Mwanakomana wemunhu raachaonekwa naro. Zviri kunzi pamazuva aLoti mani vaidya nekunwa sezvavaita pamazuva aNoa, sezvatiri kuita pamazuva ano, ndozvavaiita, vaidya nekunwa. Chimwe chinhu chavaiita zvinonzi vaitenga nekutengesa sezvatiri kuita mazuva ano. Mumazuva ano vanhu vari kutenga nekutengesa. Tarisa zviri kuitika mumastreets, tarisa zviri kuitika mutown, dzimwe nzvimbo hadzichatofambiki, makazara vanhu vachitenga. Kanzuru kuita kumhanyisana nekanzuru, vanhu vachitenga nekutengesa. Enda, enda kana mumalocation matinogara, every corner ine munhu ari kutengesa. Vanhu vari kutengesa mazuva ano. Business riri kutofaya mazuva ano ibusiness rekutengesa. Vanhu vaitenga nekutengesa even mazuva aLoti. Chimwe chinhu chavaita Nekuda kwenguva dzedu takuita tichijamba zvimwe. Chimwe chinhu chavaiita zvinonzi vaivaka pamazuva aLoti. Sekavakiro kataita mazuva ano. Mumazuva ano vanhu vavaka. Hakuna location isina kuextendwa. Malocations ose aextendwa. Vanhu vari kuvaka mumazuva ano. Saka zvichireva izvi zviri kureva kuti mazuva aNoa, mazuva aLoti nemazuva atava zvafanana. Zvochireva kuti mazuva atava amazuva ekupedzisira. Ndopari kunzi nazvakazarurwa mumazuva iyaya ekupedzisira vanhu vanenge vakunzi vakaropafadzwa havasi avo vane zvinhu zvavo zvinobatika, vane pfuma zhinji, vane mari zhinji, vane mabasa akanaka kana kuti wakazvarurwa kufemiri yakapfuma. Ivavo vose avo vapfumi asi wakaropafadzwa according to Revelation chapter 1 verse 3 mumazuva ano ekupedzisira vanhu vanoverenga vonzwa vochengeta zvakanyorwa imomo ava ndo vanhu vari kunzi vakaropafadzwa mazuva ekupedzisira saka usashainiwe nevanhu vanozviti isu tine zvinhu zvedu isu tine zvinhu zvedu dzimba ifararira hakuna location isina imba Glenview kune imba Budiriro kune imba Warren Park kune imba Borrowdale kune imba Highlands kune imba Chisipiti kune imba kwete muHarare chete even kune mamwe mune dzimwe nzvimbo Mutare kune imba Kwekwe kunemba, Bulawayo kunemba, ndinorara kwandinoda ini. Wozvitarisa woti inini ndinenge ndakatukwa because handina kana imba one, ndinotoroja, ndichirara futi pasi nemubhedha handina. Ndauya kuzokuudza kuti kana uchiwerenga, uchinzwa mashoko ekuprofita, uchichengeta zvakanyorwa imomo, wakaropafadzwa. Usashainwa nevanhu vanozviti isu takadzidza isu. Tikada kunamira macertificate edu kumadziro hatitopendi, kunozara kwose macertificate. Iwe wozvitarisa woti ah, saka ini ndinenge ndakatukwa ini nekuti certificate randinaro i-one one bedzi ende rebaptism futi. Ndauya kuzokuudza kuti kana uchiwerenga uchinzwa mashoko ekuprofita uchichengeta zvakanyorwa umu wakaropafadzwa. Ndiri kureketa kuti kudii? Musha wakaropafadzwa, musha una baba vanoverenga. Musha wakaropafadzwa, musha una mai vanoverenga. Muyuthi akaropafadzwa, muyuthi unoverenga. Kutsvaga mukomana akaropafadza, tsvaga mukomana anoverenga. Kutsvaga musikana akaropafadzwa, tsvaga musikana anoverenga. Kwete geography, kwete history, asi anoverenga shoko. Vakaropafadzwa unoverenga. Vakaropafadzwa uyo unorava. Sei zvakazarwa kuti wakaropafadza unorava? Zvakafanana nevatambi vebhora vachitamba bhora vari muNational Stadium. Pakange pasara 5 minutes kuti mutambo uchinopera, panguva idzi vanotamba bhora zvine simba. Vanotamba bhora kupfuura zvavaiita pekutanga nekuti vakakunda vanenge vachiitwa kumana dai mutambo wapera wakadai kana kuti tikande rimwe tiite 1-0 tiite 2-0 vakakundwa vachiti vakomana mutambo hazviiti kuti upere wakadai dai takanda rimwe taita 1-1 taita draw kana zvichibvira tikande rimwe tiite 2-1 saka panguva idzodzidzi vanotamba bhora zvine simba nemaskills anowedzerwa ende panguva idzi kazhinji ndopanokuwadzana ndopanotyorana makumbo ndopanotyorana mbabvu nekuti vanoziva kuti hatichina nguva takutamba kekupedzisira mumwe nemumwe apiwe mubayiro wake sekukunda kwaakaita muripo yesangano ndozvinoitawo nasatani pari zvino satani unotoziva kuti nguva yatava yamazuva ekupedzisira saka ari kushanda zvine simba awedzera maskills nepekushandira achinja kare taimuziva ari kun'anga bedzi achiita zvekushopera iko zvino aamuchechi abatawo bhaibheri apfeka usutu kumwe nemagemenzi woita mamirakozi makuru neanoshamisa kuti kana zvichibvira zvitsause newatsanangurwa waMwari. Saka zvakazarurwa ari kuti panguva iyoyi Satani ashandura pekuchinja pekushandira. Panguva iyi Satani ozvishandura kuzviita mutumwa yechiedza. Panguva iyi Satani amuchechi ndopakunzi zvakazarurwa munguva idzi wakaropafadzwa uyo unorava. Sei vakaropafadzwa unorava? Mapisarema 119 vhesi 130 inotiyo kuzarurwa kwemashoko enyu kunopa chiedza kunopa njere vasina mano. Ndosaka zvakazarurwa ari kuti wakaropafadzwa uyo unorava nekuti mukuzarurwa mashoko aya tinowana chiedza tinowana njere mukuzarurwa mashoko aya tinowana chiedza apo satani aputira nyika yose nerima vazhinji vomutevera vachiti ndimwari unoziva chete kuti ndisatani ndiye unoverenga Apa Satani wozvishandura wozviita semutumwa wechiedza. Vazhinji vomutevera vachiti ndiMwari. Unoziva chete kuti ndiSatani ndiye unoverenga. Apo Satani woshandisa mawara ake seshato kunyengedza mutendi kubva pana Mwari. Unoziva chete kuti ndiSatani ndiye unoverenga. Kuzarurwa kwemashoko yenyu varume kunopa chiedza, kunopa njere vasina mari. Zvikanzi panapa kunopa njere vasina mari. Tinoona uchenjeri mukuverenga shoko, kwete uchenjeri hwepanyika, asi uchenjeri hwekudenga, nekuti uchenjeri hwepanyika hupenzi kuna Mwari. Isu tinoona uchenjeri hwekudenga. Uchenjeri hunoita kuti tizive kusiyana kwemabasa aMwari nemabasa aSatani. Uchenjeri hunoita kuti tizive maprofita aMwari nemaprofita enhema. Uchenjeri hunoita kuti tizive kuti paurwere murapi mukuru ndiyani. Uchenjeri uhu hatiwani mukuverenga geography, hatimuwani mukuverenga history, tinowana mukuverenga shoko. Wakaropafadzwa uyu unouraya. Tinoona uchenjeri mukuverenga shoko. Unoziva uchenjeri hwepanyika, uchenjeri hwekudenga. Ari panyika anoti upenzi. Uchenjeri hwepanyika. Uchenjeri hwekudenga. Ari panyika anoti upenzi. Vanotouya kwauri achikushora kuti inda uchijairirwa iwe. Inda uchingoitwa so nevanhu. Nharaunda yose inofamba ichi vanhu vari kukunyeya mukati medzimba umu. Anzwa makuwa ane uchenjeri wekudenga anoti handibvunzi siye unotaura wataure ini handibvunzi because my focus ndakatarira kutariro inofadza ndakatarira kumusha unouya musha uri kumusoro kudenga musha usina kusvibiswa zita musha usina mamochari musha usina usina zvipatara musha watichagara tichifara jesu ariye ishe wemusha uyu ndokwandakatarira siye wanotaura wataure siye wanosvibisa mazita vasvibise zvese izvi zvichange zvisisiko kana takumusoro kudenga saka vane uchenjeri wekudenga anoti siya wataure ini handinei nawo ane uchenjeri wepanyika wobva ati wakapusa inda uchijairirwa so kusvibiswa zita rako iko zvino nharaunda yose kutoti wakazviita iwe usina ane uchenjeri wepanyika anoti wakapusa nekuti uchenjeri hwamwari hupenzi kune, kune, kune unoparadza Isu hatizoone uchenjeri hwepanyika, tinoona uchenjeri hwedenga mukuverenga shoko. Saka Bhaibheri riri kuti wakaropafadzwa uyo unorava neunonzwa mashoko ekuprofita achichengeta zvakanyorwa imomo, kwete kungonzwa bedzi, but kana wanzwa wochengeta zvakanyorwa imomo. Kune vanhu vazhinji vakanzwa shoko but havachengeti zvakanyorwa imomo. Vamwe vanotokakavadzana naro shoko iri. Saka mune, mune maropafadzo mukuverenga. Iko zvino mazuva ekupedzisira Vanhu vanonzi vakaropafadzwa vanhu vanoverenga. Ngativerengei shoko vana vaMwari. Ngativerengei Bhaibheri. Mune zvikomborero mukuverenga umu. Mune utano mukuverenga umu. Kune vanhu vazhinji vari paurwere because havana kuverenga. Kune vanhu vazhinji vari pamasituation yakaoma why because havaverengi. Vakanoromba because vaifunga kuti ndizvo zvinovararamisa mukati meupenyu nekuda kwekuti havana kukwanisa kuverenga shoko. Dai vanga vakaverenga shoko, dai vakasangana naMwari vachiti ndini ndinopa pfuma, ndini ndinopa upenyu. Dai vakaverenga shoko, dai vakaziva kuti Mwari ndiye unoraramisa, Mwari ndiye unopa pfuma. But kune vanhu vazhinji vakapinda munguva dzakaoma kune vakapinda masuicide nekuda kwekusaverenga kune vari pamapiritsi emabp mapiritsi eshuga nekuda kwekusaverenga ngativerengei shoko mune utano mukuverenga mune upenyu mukuverenga shoko ngativerengei tisarasiswe nevanhu venyika tisarasiswe nemaprofita enhema tisarasiswe nezvizvi zviri kuitika pakati pasi pezuva ngativerengei shoko tizvinzwire toga kuti mwari vanoti kudii vakaropafadzwa unoverenga vakaropafadzwa unoverenga ende mukatarisa eh, bhaibheri riri kuti vakaropafadzwa unoverenga kune vazvizvoka zvinji zvinoverengwa kune vanhu vazhinji vanoverenga zvakasiyana siyana vamwe vamwe vanoverenga manovel vamwe vanoverenga eh, mabhuku akasiyana siyana but mabhuku iye haagoni kuashandura upenyu hwavo handisati ndambonzwa pasi pezuva munhu anoti ndakaverenga history ndikasiya mbanje handisati ndambonzwa munhu anoti ndakaverenga geography ndikasiya madrugs handisati ndambonzwa kuti baba vepangu vakaverenga vakaverenga mabhuku ehistory vakasiya chipfambi hamuna simba muhistory yekusiya chipfambi simba riri mukuverengwa kweshoko ngativerengei shoko muzuva ranhasi ndoda kunamata nevanhu vanoti ini ndinoda kuverenga shoko but problem yangu handinzwisisi pandinoverenga handitozivi kuti zvikubva nekupi zvichienda kupi especially zvikasvika pakutaurwa kwemazita kuna genesis zvinotondirasa handitozivi zviri kurevei tonamata nevanhu vakadaro mwari vape simba mwari vatumire mweya mutsvene uvabatsire pakuverenga ndoda kunamata zvakare nevamwe vanhu vanoti ini pandinongobata bhaibheri ndichida kuverenga ndopandotonzwa hope ndotorara ndoda kunamata nevanhu iwavo mwari vadzinge hope pachiso chavo vatange kuverenga shoko vachirinzwisisa vave neuchenjeri hwedenga vasave neuchenjeri hwepanyika nekuti uchenjeri hwepanyika ndounoti ziso rinotsiwa neziso Uchenjeri hwepanyika ndounoti ukarohwa dzorera. Isu hatisi kuda uchenjeri hwepanyika, toda uchenjeri unotisvitsa kumusoro kudenga, nekuti tiri munzira yekuenda kumusoro kudenga. Tinoda kusvika. Tinosvika sei? Tinosvika chete kana taverenga shoko. Ndosaka zvichinzi Bhaibheri inzira inotisvitsa kumusoro kudenga. Tinoziva taverenga shoko. Kune dzimwe nzvimbo zvinonzi rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari runobatsira pakudzidzisa kuti munhu akwanise kwazvo kuva muKristu waMwari. Tinokwanisa kuita muKristu bedzi kana taverenga shoko. Ngativerengei shoko. Ngativerengei magwaro. Mune upenyu mukuverenga shoko. Mune uchenjere mukuverenga shoko. Mune utano mukuverenga shoko. Ngativerengei shoko. Saka ndoda kunamata nevanhu vakadaro. Baba tibatsirei. Ngatinamatei. Baba wedu vekumusoro kudenga, Mwari tinoda kuva vaverengi veshoko. Tibatsire patinoverenga shoko. Tisanzwe hope. Tibatsire patinoverenga shoko. Tinzwisise shoko renyu. Mweya wenyu mutsvene uguye pakati pedu. Utibatsire pakuverenga. Kuita kuti patinoverenga tigozvibata. Kana tazvibata, Mwari mutibatsire, mutipe simba rekuzvirarama. Tibatsirei Mwari, toga hatigoni, tinoda simba rinobva kwamuri. Tanamata tichikumbira muzita raJesu Kristu Tenzi wedu. Amen.